overtake kune mota iri kuuya iri kumberi. Nini andione here handina maziso ere kuona mota iri kuuya iyi. Ndakudza kuti ndoda kuovertake ndiani. Pane gomba iro muri kuramba muchingomanya hamusovai pane gomba here animorijusa speed kana mosvika pagomba here. Zviri kumbobva kupi kwezvo? Wakuda kundidzidzisa kudhiraivha here ena handina maziso ere kuona ini. Waunga wakarara kuti abva kwose kubed bridge wakavata ndanga ndichifamba sei kumagomba imomo. Ndakamuka Saka moda kudzidzisa kudhiraivha here tikupe mota yacho. Unondipa mota ndine license here. Tona muchirairira kare. Moda zvokungorayirira stereki. Ndozvongokupai murume mukuru kukwera munhu achichinja profile picture ruviri pazuva kudai wachinja profile picture rutatu wamira wakamira pamota wamira wakapfeka majini wamira wakapfeka matishirts uri kupi chichinja maprofile picture murume mukuru pa WhatsApp unongochida kuonekwa nani? Murume mukuru anokwera achinja profile picture rutatu pazuva. Nebasa rezve profile picture. Unofanirwa kuisa munhu wandinoda paprofile picture. Kandi ndisingadi kuisa munhu weplus handinamboti ndoda kuiswa paprofile picture. Munhu ndokupoisawo vana vake paprofile picture. Handina kumbondoda kuisiwa ini paprofile picture. Handina kumbondoda asi kuti ko vana right. Woda kungozviita jaya. Kausingadisa vana komai vako unoda kuonekwa nani kwekuti unokora uchingochinja maprofile picture rutatu dai wachinja murume mukuru unonge uchida kuonekwa nani? Ndosira kuonekwa navanhu here. Saka unochizvisira chikuchinja profile picture. Zvinombori nebasa rini iwe? Munhu anochinjireiko maprofile picture kakawanda. Profile picture ndiukangoisa kamwe rutatu ukangoisa kamwe pamwedzi mutatu ndizvozvozvo. Ndikudzikwe zvokuita paWhatsApp yangu. Alright, chichinjai maprofile